Gwendo, murudo gwandaka famba. Nyaya pa form 1 ndo pa yakatangira. Mutu kwenzi takudzidzira kuti usikana kunyangira. Chandaisha kwaisa vakuudza musikana kuti ndokuda. Mubvunzo kunzi unondidii ndo chandaisha. Risiasi ndiye waiti korosa usikona kuti kamiri ndakanenge kanokuda era. Ndaimboziva here kuti kudii kudiwa. Angusekera chete ndaitoti ndadiwa. Nguva yacho chaizika mwando pa pasina. Form 2 kwakazouya Beatrice wokwati formuro. Beatrice wanga kanakira kure zvokuti waitohla kuti vanhu vazive kuti todana. Saka taisangana kuchisango chekugandiwa rekwadhuri taigirana zvedu musaga chakatozotirambanisa iye aida kuti tiite zvevakuru apa ini tsvodiya yakandikwanira zvekuti ndaitonzwa kuti ndiri vakuru pa form 4 wakazofoira rudo gwedu mundopa kwakafoira dhuma dhuma nayulita chiruma hoko pa A level apa ndipo pandakazotangawo kuratidza masahwira ndava yulita kaituku katsuku zvihulu zviuno zvainge igore remangombe zvaiva svimbambande pombi futi wakazvitarisa kudai wanyatso washa dzichishunga kuti chwese kudora nhanzva korogeti yurita waimbonditisa zvake dzimwe nguva chikonzero waiziva kuti wakanaka uye kuti ndaimuda wokutanga musi kuti paye padama tsodi ndakahwa mweya kupinda mudenga rechinomwe kuti godi kumasports ndokwandaifarira kwete nekuti bhora ndairifarira asi waiva mukana nekuchowana kwokufarira kuseri kwemagrounds echikoro kwaiva nemushavhi wakati vavha mumvuri mukati wakati kubvu kubvu ndopakati tingatimbonanzva namuromo yawe kubva musi iwoyo ndaiti chero ndigere ndaidzwa muromo wangu uri very special ameno zvinoita wo diabolos pamela zimuto waiva muzukuru wa headmaster pakutanga waiuya achikumbira manotsi paakazodzora manotsi pakati nepakati pemanotsi wanei pane mwadhi zvino ndakati ndoita panura wanei akaurungana mashoko mukati anotapira zvokuti unonzwa manhanga kutapira saka unoreva kuti kupengeswa newe kwandinoita hukuone meso ako hatoone ndiye here yulita anoita kuti usandione munyama mukati hana mupfungwa ndakanzwa zvichindidhonza mukati ndikati ndodzaniko ini hakuna mutero zvavo usina mazvisvinwa rinamanyanga rakatanga kuputigwa kupiko yurita wakazozvibata guwa kwandiri rakazosvika zvichinzi pamela wadhindwa zvakaipa iniwo manheru tichibva kugala kunoverenga kusvika zuva rinonzi nhasa handitozivi ndivanani vakandirova asi chandinoziva chete ndechekuti mabasa ayurita nekuti yurita wanga achiti kana ada munhu wada asi kana agwadziwa agwadziwa ugu gwendo murudo gwandakafamba Gwendo Murudo, episode 2, coming up next.